Nyika yese yeZimbabwe panguva ino haisi kufara nezviri kuitwa nezvigananda. Panguva ino, over the weekend, you've seen people attacking Kudakwashe Tagwirei over his convoy ikaonekwa kunzi it bypassed the toll gate, haina kubhadhara matoll fees, but later on kukazoonekwa kunzi vanga vaita a prepayment. Mashoko iwayo akatendera zvanyatsoratidza kuti vanhu havasi kufarira zviri kuitwa ava nezvigananda, especially Kudakwashe Tagwirei. Sabida mashoko mumaattacks oya panguva ino ari kuatakiwa Kudakwashe Tagwirei over the constitution, zvinoonekwa kunzi zvigananda panguva ino zviri kuya zvichimbunyikidza kodzero dzevanhu. Rwa subscribe, like, watamba bell icon. Isaac Makomichi anoposta this picture rakacirculata paweekend, ichionekwa Kudakwashe Tagwirei achigezesa munhu tsoka zvinoshowa respect. Obuda nyora achiti, "Dear Mr Tagwirei, kunamata mabasa zvinobatsire kugezesa munhu one tsoka imi muchimbunyikidza constitution yerudzi yeruzhinji? Constitution iyi yakavhoterwa nevanhu, not nemaMP. Kana tichida kuichinja, tinozviratidza nereferendum, not through maMP anenge apiwa mari. Humble yatiri kuda ndeiya yekwaVP Chiwenga yekuremekedza constitution yenyika. Mukada kuichinja muchingori CC member, ko mukazoita president munozodii? Parally makati makaudza mashefu kuti let's try kuita term extension, violating constitution. Hands off our constitution." Anouya achitenga vana Linstasiyana Kudzai Mutisi. Mashoko anobuda nyogwa panguva ino naIsaac Makobich ari kuuya panguva ino achiataka Kudakwashe Tagwirei, anozikanwa kunzi aiwa, ndo varidzi vemari panguva ino vari kuonekwa kunzi they are being used kuviolata the constitution of Zimbabwe. Achiuya achivaona achiti, achivapa mawarnings achiti, "Hands off our constitution, musabata bumbiro redu remutemo." Noda kuti kana muchinge muchizviita panguva ino muchiri macentral committee members, what if kana mukazopinda, kana muchinge mazwa kudhuze nekupresidium, munozodii? Tudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, muratidze mafungiro enyu. Musakana subscribe, like, chinotoamba bell icon.